Tamunde game one under, and this was sort of boy nichi. I said, I thought I'm going to go to and so I to Batamar. As judges soon go to watch Bishop, but so that one boy on your money. And Rukuf and Tunis. Sorry, got it good because I can say hello. At live was on our Facebook page. You can it Capital 100.4 FM. At live was on Carica Epapom. I saw Republic of Tunisia, Tunewanaka, North Africa, Irioka, the smallest country, North Africa region, Zikanoka, South Maghreb region, Kaine, Algeria, ku West Kwavo, and Pamachitanek, Southwest Kwavo, then Nika Libya, Inenge Iriku, Southeast Kwavo, then Mediterranean Sea, Inenge Iri, ku North Kwavo, Erudzi, Rokutanga, Garaoka, Mo Tunisia, Arudzi, Nozikanwa Sekuti, Beba, Rokatanga, Gaugara, Munika, Yoi, as we about 200,000 years ago, Stone Edge Shayo, and Panguva Yashoka area EO, Yaida's walk out Ifriquia, Epanovaca, Apacas of Voshare, Abizokare Kuti, Africa. Asika nikufamboka kwenguva atinoona kuti Tunisia yakavaoka muzinda kawema kingdoms akawanda chose ndatinoti paigere pakanaka chaizvo for trade uchipinda muEurope uchiwo muno muAfrica uchienda kuAsia kanaka ku the Americas so uchaonawo zvakare kuti maFenicians akambotongawo ka imoka muTunisia kukazoyawo zvakare ka maCarthaginians akambotongawo zvakare imoka muTunisia then tinoonawo zvakare kuti ma Romans akagara chaizvo achitonga kwa Tunisia for about 800 years and vakakwanisa zvakare kuintroduce aka Christianity muTunisia ende tinoona zvakare kuti ma Romans vakasiyaoka a lot of Roman architecture imoka muTunisia inotowanikwawo ka nanhasi uno and then tinozoonawo zvakare kuti kwenguva refu ma Muslims ka aitry chose ka kucontrolawo ka Tunisia kakuburikidza nekuunzawo ka Islam pamwechetewo ka Arab culture munyika iyoyi ende tinoona zvakare kuti kwenguva yakareba Tunisia kaikazotongwawo zvakare neOttoman Empire asika tinoti kutangawo kamakore kuma 1880 kafinoti maEuropeans kuburikidzawo kana manavigators pamwechetewo kana maexplorers vakatangawo kutendererawo kapasi zvakanyanya izvo zvakataka kuti muna 1881 amaFrench kuburikidza namabla vainzi Xavier vapindawo muTunisia ende tinoti musi 28 August 1881 tinoonawo kuti muchinda iye ano Xavier aka acceptwa nema locals muTunisia and tinoonawo zvakare kuti vaisanakirwa neutongi we Ottoman Empire zvekutoti by July 1883 Tunisia yakanga yatovoka a French protectorate. And then comes 20 March 1956 Tunisia ndopa yakazoonoka independence from France vachizoita oka republic muso 25 July mugore kana 1957 and the first president wavo ainzi Ieka Habibi Baguia ndine vimbo yekuti zita rachinda ri pronounce oka zvakanaka akoma pwanya shaya kai aso tasa tinoona kuti southern part ka ye Tunisia yakakavhwa yose ka negwenga karinozikanwa kuti Sahara izvo zvinoita population zhinji yemuTunisia ka iwanikoka necheku north kwenyika iyoyi ndi tasoka Sahara Desert not ndo the world's largest desert richikavhoka area inogona kusvika 8.6 square kilometers ndi tarisaka iyoka area ka ine Sahara Desert yaitombooka nemiti nematondo asi tinoona kuti pakapera ka inonzi ice age about 8000 ago agwenga ndo parakatanga kuspread down aso tasa tunaona kwa Tunisia kwa hiyo ni population woka inogona woka kushika about 12 million and yoka the northernmost country mu Africa and pana inonzi Cap Angela iyo ilipa Mediterranean coast ka ili yoka the northernmost point ka mu Africa sezo tatika vanu kava zhinji kwa mu Tunisia waka wandira woka kunothika kwenyika hii ucha unaozwa kare utika na capital city yavo inonzi Tunis ili kwa ozwa kare akumsoro ikoko panonzi pa Gulf of Tunis pa coast ozwa kare ye Mediterranean sea and almost your population kaya Tunisia vanu garaoka mu Tunis. In fact, 75% yema Tunisians kaya vanu garaoka shakare mu maguta. So tichita risaka mamuoka maguta kama guru makuruka mu Tunisia anu sangasiroka anasuse, anasfax pamwechete shakare na inonzi Kairaune. Actually kaguta re Kairaune kuvanu kama nutendera oka Islamu atinona ndo the fourth most important city after Mecca. Inuwa nikoka mu Saudi Arabia Medina pamwechete shakare ne Jerusalem.
Bethlehem. So tisasa tinoti guta rakaira one aronzi rakavambwa akare chaizvo kana vainzi Yubka Ibn Nafi and tinonawo zvakare akutika mune mosque inokosheswa achose inotonzi Hugba iyo ka inotovoka a UNESCO World Heritage Site and pa mosque iyoyi panodzidziswa kainonzi kana kuti atingati ma Islamic teachings iro zita rekuti Tunisia atinoona kuti rinobva kana Tunis inova okazita kare capital yavo and iro zita kare kuti Tunis rinobva kwa mumutauro webeba unoti taniti zvichireva to lie down kana kuti to pass the night sezvo katati Tunis iri kapa Mediterranean coast chaiyo uchaona kuti vaiuya vaiti vadzika zvikepo ka vaimborara kwa muguta irori vasati vaenda kwa kwavaienda hence the name Tanite pano vando pakazobuda kwa zita kare kuti Tunis iyo yakazobara ka Tunisia and imoka muguta kare Tunis mutorika tito rather pa Gulf of Tunis mutorika ni ancient city ye Carthage iyo inoratidza kuti yakanga ire great trading area and tarisawo zvakare UNESCO vanokoshesawo zvakare area iyoyi. Akune vakaona oka film ka inonzi Star Wars ka masini mazhinji ka film iyoyi akaitirwa zvakare ka muTunisia ku southern part yenyika iyoyi ka kune Sahara Desert akune village inonzi Tataune amune vanhu kave rudzika rinonzi Matimata pamusaka pekupisa ka kunoita area iyoyi tinoti vanhu ve area iyoyi ka vanochera makomba mahombe chaizvo vovaka dzimba dzavo ka hapasi zvekuti one gomba rinogona kupinda 5 kana 9 ama families so ndoko akaitirwa oka film iyoyi inonzi Star Wars so tasa tinoona kuti muna 2010 hapana venda waka ainzi Mohamed Bouazizi akazvura yakamushira mekunga atorwa staff yake ane poriska akaita zvekuzvipisa izvo zvakatati paita kwa ma demonstrations akabvisa kwa president Ben Ali and izvo zvakaita kuti ma president Egypt Libya apa mwechito kwa ne Yemen abviswe kwa mumepo iyoyo yeshanduko inozikana kwa sekuti the Arab Spring so tasa katunoti capital city ka ye Tunis inonzi ndiyo ka yavoka one of the greatest and wealthiest cities in the Islamic world zvekutoti city center ka Tunis inotonzi Medina of Tunis ka iri a UNESCO World Heritage Site wo zvakare ine about 900 ma monuments anosangasira oka ma palace ma mosque ma mausoleums pamwe chete oka nema fountain akasiyana isiyana tiripo zvakare ka muTunisia tinoona kuti kana munhu achinge afirwa muTunisia anopfeka red ka akana kusungirira oka jira re red mumaoko ka for a year and atarisirwo zvakare kudya oka nyama for the first 3 months asenzira ka aiye kuchema and tinoona zvakare kuti red ando sign ka yekuchema oka munyika dzakasangana South Africa ana Ghana asikapinda oka munana Thailand not purple then tikapinda oka munana Myanmar atinot yellow then tikapinda oka mu Iran atinoona oka kuti e blue then tsasa tot official language ye Tunisia e Arabic asitinoona zvakare kuti mutauro we Berber pamwe chete oka ne French ka zvinotaurwa oka zvakanyanya and tinoona zvakare kuti ma Berber kave mu Tunisia ndo ma Africans akagona oka kukrosa kanyanza ye Mediterranean vachipinda oka ku Europe munyika kayana Spain pamwe chete oka na Portugal vachikwanisa oka kutopamba vanhu oka ikoko aso ndo zvatakatakabata zvara nhasi apa musoro kapenyika ka ye Tunisia.